This is it, another day. Thank you very much for joining us on Zim News Beat TV. Thank you for choosing us, and thank you for making us your #1 online television station. Remember to also to share with your friends so that they will miss these informative and exciting programs. My name is Robert Tapfumane, and remember also to join our WhatsApp groups. We have group 1, 2, 3, and 4, and also like and follow our Facebook page. Nasi nyanya yatutaura nezvayo ndina Prophet David Garudzo. Prophet vakanyora tsamba kuenda kumutungamiri wenyika, His Excellency the President of the Republic of Zimbabwe, President Emerson Mnangagwa, vachiti ayo ivo vari kuda kuvaona kuti vavape a prophetic message. Rega tinzwa kuti tsamba iyi yakapindurwa here, uyewo zvakare chakaita kana chakavamotivheta kuti vanyore tsamba iyi uye message yavada kutaura nayo kumutungamiri wenyika ndeipi. Zvichida tingaite rombo rakanaka tobva taita se tobva tainzwira panapa. Prophet, makadizini? Ndinofara chose. Makadini munhu waMwari? Tiripo isu rise basa raMwari. Basa raMwari rakaropafadzwa chose. Anditika muchidimbu munhu anonzi Prophet David Garudzo ndiani? Munhu anonzi Prophet David Garudzo is a messenger of God to the people of God. Prophet David Garudzo munhu ane makore anoita 36 ekuberekwa. Uye Prophet David wakaberekerwa kuBikita kuMasvingo. Wakarerwa nekukurira munzvimbo yeManicaland. Okay. Pari zvino vanogara muguta reHarare. Anditi kana chiti prophet, is it a calling? Is it an appointment? Is it an anointing? And zita iroro rakauya sei? Nekuti inini ndinonzi Robert, kuti ndakapiwa zita iroro nevabereki vangu. Imimi kuti muzoti prophet because ndikuona pana David Garudzo apa. Ati prophet uyu abva kupi? Alright. Prophet anobva pa divine assignment. Okay. As well as ndingati anointing as well. Ndakazodzwa kuti nditaure ndiri pasi pezodzo remuprofita. Saka ndinotaura ndakamira pasi pezodzo remuprofita. Handiti zodzo iri rakauya maveri makore mangani uye rakatangira kupi? Ndazama kuti makazvarwa kuBikita makakurira kuManicaland, izvi nezvi makugara muno muHarare. Zodzo rechiprofita ndinonzwisisa kuti ini ndakaberekwa ndiri muprofita. Okay. Mwari wakandiziva ndiri mudumbu raamai. Saka pakuzvarwa kwangu panyika ndakaberekwa ndiri muprofita. Asi nokuda kwenguva handina kutanga kuita basa romuprofita ndiri mudiki nepakukura kwangu kwose. Ndine nguva yandakatanga kuita basa romuprofita inova iyo 2015. Ndiro gore randakatanga kushanda ndichiri muofisi yemuprofita. Ndichidzoserai kuna 2015. Chiprofita chamakatanga chichidzikiswa kubva kwamuri kana muchiri kuchirangarira ndechekuti chi? Chiprofita chandingati ndakatanga. Ndakatanga chiprofita ndisati ndava kuchinzwisisa kuti chiprofita. Okay. Nekuti muudiki hwangu mukukura kwangu ndiri munhu akakura ndichiona zviratidzo pamwe chete nekurota hope. Asi nokuda kwezera udiki ndanga ndisinganzwisisi chinhu chinonzi uprofita. Kusvika panguva yandakagamuchirwa ndopa muenzaniso wekuti kuti uzvizive kana kuti unzwisise inonzi divine assignment, unodawo vamwe vanhu vakadanwa kana kuti vakazodzwa mubasa iroro vanokwanisa kukusimudzira uye kukuzivisa. Ndopa muenzaniso sezvakaita Prophet Samuel wachitanga basa rechiprofita. Tikatarisa zvakanaka in the first book of Samuel tinoona muprofita Eli ndiye akamira panzvimbo
ziwa calling pachinzvimbo chekunge Prophet Samuel wasi kunzwa calling inobva kuna Mwari zvakanaka kuti ndiMwari ari kuvasheedza. Saka muprista ndiye akazomira panzvimbo yekuzivisa kuti kana uchinge wanzwa izwi rinoshevedza sekushevedzwa kwaaitwa achimhanya kumuprista kuti mandishevedza. Wakabva aziviswa kuti unoti taurai Ishe ndakateerera, ndo pakabva patanga basa raMwari ipapo kuna muprofita Samuel. Saka ndizvo zvimwe chete zvakaitika kwandiri. Vabereki venyu vachiona kuti pane zvimwe zvirikuitwa nemwana wedu zviri unique, vakazvitora sei? Ndingati kuvabereki vangu vachiona zvinhu zvaiitika kwandiri handinzwisise kana kuziva kuti ivo vaizvitora sei, nekuti vabereki vangu ndakaparadzana navo zvakare ndiri pazera diki randisina kuziva zvizhinji kuti ivo vaizvitora sei. Asi zvaiitika kwandiri vaizviona uye vaizvinzwisisa. Handizive kuti ivo vaizvitora sei, ndanga ndiri mudiki ndakaparadzana navo. Alright. Kushamwari, both munenge muri ma-peers, muri same age, muchitamba mese muchiita sei, mati kurei mese vanhu vakunyatsoziva kuti ane upenyu hwakamira so, vachiona mumwe wavo aine zvaiitika paari zvirini kana kuti zvaaiona kana kuti zvaaitaura kwavari, vaiti chii? Nekuti mazuva ano ndibva ndataura, tikaona wakutaura sezvo tati madrugs wakwawanza, imi mishamwari dzenyu dzaitawo chii panguva iyo? Inini ndine zvinhu zvakawanda zvakaitika muupenyu hwangu zvinosanganisira kurasikirwa neshamwari sezvamuri kutaura. Mushure mekunge pandiri pari kuitika zvinhu zvavasinganzwisisi. Saka ndine nguva yandakatorwa neshamwari semunhu anopenga, kusvika panguva yekuti ndine nguva dzandakarasikirwa neshamwari. Kozoita zvakare izvozvo zvaiitika kwandiri zvine shamwari dzimwe dzakaunzwawo zvakare kwandiri nekuda kweizvozvo, nekuti kune vamwe vainzwisisa nemutoo wakasiyana zvekusvika pakundigamuchira. Zvakadaro zvichiitika, saka ndairasikirwa neshamwari dzimwe dzichiuya zvakare. Handiti. Saka izvinezvi mane sangano here kana kuti chechi yamunotungamirira Prophet? Wongo. Pari zvino ndinotungamirira sangano rinonzi True Worship Restoration Movement. Sangano randinotungamirira pari zvino. Handiti. Muri kuita muri kupi? Pari zvino tiri kuita our HQ takawanirwa nyasha dzekuti iwe kunzvimbo inonzi Glendale ndiko kune muzinda wedu kunova kunotungamirirwa nemuapostora Apostle Sewa Mashingaidzi. Ndo mutungamiriri wari ikoko nemamwe washumiri wavanoshanda navo. Tiri kuno zvakare muguta reHarare, tiri kuSpaceman kuGlenora, tinowanikwa zvakare kuEpworth paChiremba, tinowanikwa zvakare mukati meguta muCity Center. Handiti. True Worship. Handitika. Aya, ndinotenda. Handei uri kurezwa ranhasi. Mune tsamba yamakanyora muchiti munoda kusangana nemutungamiri wenyika, President Emmerson Mnangagwa. Nyaya iyi zvakatanga sei kuti muzoti ayo regai ndinyore tsamba ndisangana nemutungamiri wenyika? Zvakanaka. Inini as a prophet chakandiita kuti ndisvike padanho rakadaro, ndiri munhu anoda nyika yake. I love my country, Zimbabwe, and I most ardently desire to save my country, Zimbabwe, from peril. And at the same time, it's the duty of a prophet to an ordinary person, if I am to say, the general understanding of the word prophet is someone who predicts the future, but that's not the whole of the work of the prophet. Kabasa kadiki diki pabasa remuprofita. Basa remuprofita rinosanganisira tikadzidza pane Hebrew prophets watinoona zvikuru sei muBhayibheri redu. The Hebrew prophets, they were great statesmen. They were orators.
they were social reformers, they were advisors to kings at national level. Saka ibasa remuprofita kuti kana paine zvinoda kutaurwa kunyika, zvinoda kutaurwa kuvatungamiriri, ibasa remuprofita to give advice to the nation, even the national leaders. Saka ndicho chikonzero chakaita kuti inini ndisvike pakunyora tsamba yakadaro kuti nditaure nevatungamiriri vedu venyika yeZimbabwe, tichivapa mazano pamwe chete nekuvaonesa zvinodikanwa kuti zviitwe kuti nyika yedu yeZimbabwe ifambire mberi zvakanaka. Manyora tsamba yakagamuchirwa here, zvakafamba sei? Ndanyora tsamba, ndakanyora tsamba gore rapera, ndinorangarira kuti September last year, ndichinyora tsamba. Tsamba yakaenda zvakanaka, yakafamba zvakanaka, asi pari zvino handisati ndava nemhinduro. Kusvika panguva yandiri kuramba ndichipusha, ndichiisa maefforts ekuti ndikwanise kuwana mhinduro yakanaka, ndikwanise kutaura navo. Tsamba yamakaidhilivha kuState House here kana kuti paMunumutapa? Tsamba ndakaiendesa nenzira yepost yedu yemuno, ndo yandakashandisa kuendesa tsamba iyo. Handiti zvichida ngatiti yakarasika tsamba haisati yasvika, shoko ramungade kutaura tisati tapinda zvedu mumessage yamuda kutaura kuna, shoko ramungade kutaura kuna president pari zvino kuti muonane navo, uye kana kuti zvingava motivate kuti vati regai ndisangana nemutumwa waMwari uyu ndigare ndinzwe zvakada kuti titaure ndeye kuti chi. Shoko randinoda kutaura nderekuti inini chikumbiro changu kumutungamiriri wenyika chandakaita chikumbiro chakanaka, uye shoko randinaro ishoko rinoita kuti nyika yedu ienderere mberi uye ibudirire. Saka ndinokumbira kuti kana zvichibvira vaisewo attention yavo kuchikumbiro changu kuti ndikwanise kudeliver message yandinayo kwavari, nyika yedu iitire zvakanaka ienderere kumberi. Handiti sekutaura kwamuri kuita Prophet kuti shoko ramuinaro kuna president ishoko rine chekuita nebudiriro yenyika, neupenyu, nekurarama kwevana veZimbabwe. Handiti ndiwo uyu mukana hongu makanyora tsamba, handiti tsamba toti ichiri murodhi ichiri kuenda, uyoyu zvemukana wekutaura kuna president the prophetic message iyoyo vainzwa kuti izvi ndo zviripo, kana kuti izvi ndo zvandinofanira kuita, unless kana zvichinzi hurukuro iyi munofanira kunge muri face to face, nekuti magariro atakaita kai vanogona kuona imwe nzira yekusvitsa message kwavari. Message iri kuti chii? Ndine zvinhu zvakati wandei zvandinoda kubata kana ndichinge ndawaniswa mukana wekuva pamberi pavo ndichitaura navo, asi chimwe chezvinhu zvandinoda kutaura nezvazvo chinosanganisira kutaura pamusoro peurongwa hwaMwari according to Jeremiah chapter 29 verse 11. Ndinoziva urongwa nemufungo wandinawo pamusoro penyu kuti ndikupei mugumo wakanaka, mugumo une tariro. Saka ndinoda kuti mutungamiriri wenyika vazive urongwa hwaMwari pamusoro penyika yeZimbabwe nepfungwa dzaMwari pamusoro penyika yeZimbabwe. Ndicho chimwe chinhu chokutanga. Nzira yoga inoita kuti munhu azive urongwa hwaMwari nepfungwa dzaMwari is through communion with the Holy Spirit. Saka Mweya Mutsvene ndiye anotizivisa mufungo una Mwari neurongwa hwainawo pamusoro penyika yeZimbabwe. Saka ndakawana mukana wekuzarurirwa nekujekeserwa zviri kudikanwa naMwari wedu pamusoro penyika yeZimbabwe. Ndizvo zvimwe zvandoda kusvitsa kune mutungamiriri. Chechipiri, ndinoda kuti kana ndawana mukana uyu mutungamiriri wenyika ndinoda kutaura nawo pamusoro pemaproblems enyika atiri kusangana nawo munyika yeZimbabwe. Tine maproblems atinosangana nawo munyika yeZimbabwe akasiyana siyana, asi most of the problems
they trace their roots back to spiritual origins. Okay. Zvinova ndizvo zvimwe zvinhu zvisingakwanisi kuzikanwa nemunhu nyore. Saka vanhu vanotsvaga masolutions akawanda vanoda kuita vachisolva maZimbabwean problems. Asi mangwana tinoona maproblems aya achidzoka zvakare panzvimbo kana kuti achiramba aripo. Saka akabatwa nemutoo wakanaka, vanhu vachiziva the actual cause of these problems, vanhu havachaiti keep on fighting shadows, asi vanhu vakusolva problem yavari kuziva. Saka ndinoda kujekesa the cause of Zimbabwean problems and the possible solutions to these problems. Ndicho chimwe chezvinhu zvandinoda kutaura nawo. Pamusoro peizvozvo ndinoda kuti ndiwane mukana zvakare wekutaura nemutungamiri wenyika pamusoro pechinhu chakakoshesesa chandinonzwisisa chatinoti the national spiritual flow or the spiritual flow of our nation. Muchidimbu ndingataura ndichiti pachinhu chinonzi upenyu, ndikapa muenzaniso nyangwe upenyu hwenyu as an individual, kuti upenyu huendeke hufambe zvakanaka, pane chinonzi spiritual flow. If your spiritual flow is intact, upenyu hunofamba zvakanaka, hunoendeka. Asi the spiritual flow ikaitwa disturb nekuda kwezvimwe zvinhu, all the other aspects of life falls apart. Saka the spiritual flow of our nation Zimbabwe inoda kugadziriswa. There's something that is affecting the spiritual flow of our nation. Chinhu ichocho chiri kunyanya kuaffecta inyaya the worship of the false gods. If I am to say, ndingaiti polytheism neimwe nzira kana ndava kutaura. Kunamata vamwe vamwari vasiri mwari wakasika denga nenyika. Zvinounza matambudziko. Muchidimbu regai ndibva ndataura sezvakaitika nyika yeIsrael yakaita the same experience iri kuitika munyika yeZimbabwe. Panguva yatinozoona the coming of prophet Elijah. Pane nguva yekuti in Israel there were temples everywhere, shrines everywhere, altars everywhere, sacrifices burning on every altar. Asi zvinhu izvozvo zvinoita kuti muIsrael muwe nematambudziko anowamo because of Baal worship yanga yanyanya, to an extent yekuti Mwari vanonzwisa kuti to solve the problems of Israel pakatodiwa kusimudzwa muprofita weimwe mhando, sekuya kwakaita prophet Elijah. Akauya ari muprofita, akauya nechinhu chatinotaura tichiti true worship restoration movement yatinozoona prophet Elijah vari paMount Carmel pavanounganidza vaprofita vazhinji. Wobva wasvika panguva yekuti vaprofita vari pano, chidanai kuna Mwari wenyu, ini ndigodana kuna Mwari wangu. Mwari achapindura nemoto, ndiye ngaanamatwe, ndiye watichaziva kuti ndiye Mwari wechokwadi. Saka panozobuda pachena kuti all the other prophets who were there, about 400 prophets of Baal, vakashedza, Mwari akatadza kuvapindura nemoto. Zvichibva zvaratidza pachena kuti akanga ari maprofita enhema, vakanga vari vashumiri vekushumira Mwari asiri Mwari chaiye akasika denga nenyika. Saka kubva pakagadziriswa nyaya iyoyo tikatarisa zvakazoitika, prophet Elijah vakaita a cleansing, if I am to say it's a cleansing ceremony. Vakanatsa, he purged that Baal worship. Saka soon after the purging of Baal worship tinoona maresults akanaka, tinoona muIsrael maakutanga kuitika zvinhu zvakanaka. Kunyangwe nzara yakanga iriko yanga ichitambudza vanhu, tinotoona prophet Elijah vari pamusoro pegomo paMount Carmel vakunyengetera, mvura yobva yatanga kunaya. Saka ndo kusolva kwemaproblems. Saka muZimbabwe tine chinhu chakadaro. We have a lot of people who are impostoring, kana ndichitaura regai ndishandise shoko iroro rekuti impostoring, vari kumira panzvimbo yekumira sevashumiri vaKristu,
vachizviti tiri vashumiri vaKristu, asi vasiri vashumiri vaKristu, vari vashumiri vaSatani. Saka izvozvo zvinounza macases. Vachishumira kuvanhu, vachishumira kuvanhu, vachiti tiri vaKristu, asi vasiri vaKristu. Saka izvozvo zvinounza some cases upon the land. Chinhu chinonzi case kana chikavapo panzvimbo, pangava pamunhu, chituko chikavapo pamunhu, chituko isimba rinoita kuti zvinhu zvakaipa zviitike. Chikava pamunhu, upenyu hwemunhu hunokanganisika zvekusvika pakuti panotanga kuitika zvinhu zvakawanda zvakaipa paupenyu hwemunhu. Chikava pa over a region, a city, a nation, chinoita zvakare kuti is the force that brings evil to come to pass over that land. Saka ndizvo zviri kuitika mukati menyika yedu. Tiri kuona kuti tine nguva yatakurarama tiri pasi pezvituko. Saka chituko chinogona kuita sezvamunoona zvinoita umbrella, kuti kana kuchinaya wakabata umbrella, mvura hainayi pauri, inonaya kumwe umbrella inodzivisa mvura. Saka chituko chinogona kumira as an umbrella inodzivisa God's blessings to rain upon a land. Ndikakupa imwe enzaniso unonzwisisika wakanaka wamunoona uchiitika kuvanhu vari kurarama. Pane nguva yekuti these same people vandiri kutaura nezvavo, the Israelites, pane nguva yavanobuda vachienda kuCanaan from Egypt. Vanosvika paguta reJericho vobva vakunda. Guta rakanga riri guta hombe rine vanhu vakawanda, vanorikunda. Vabva pakukunda guta reJericho vanotarisana nerimwe guta rari guta diki rine vanhu vashoma-shoma. Vanoenda vachida kuti vandokunde guta iroro uye varitore sekurayirwa kwavanga vaitwa naMwari. Asi tinoona these same people vakakunda paJericho vakundokundwa nevanhu vashomanene vanga vari muguta reAi. Vakundwa nevanhu vanga vari muguta reAi. Tinoona Joshua, the leader of the people of God, anonzi Bhaibheri kana raakutaura rinonditaurira zvakanaka richiti Joshua akazviwisira pasi pamberi peareka yaJehovha akatanga kuchema nekuda kwechinhu chachaitika, kukundikana kwavo. Akatanga kuchema kuna Mwari, akazviwisira kusvika manheru, anonzi akazviwisira kusvika manheru aripo pamberi peareka. Asi Mwari vari kuona Joshua awira pamberi pavo, vanotobvunza mubvunzo wekuti vanomuti simuka, get up. It's Joshua chapter 7. Mukaiverenga zvakanaka Joshua chapter 7 paverse 10 tinonzwa Mwari wakutaura naJoshua achimuti simuka. Aenda paprayer position asi Mwari vari kutomuti simuka. Uri kunyengeterera vanhu vauri kunyengeterera. Asi vanhu vauri kunyengeterera solution yekuti vakunde kana nyaya yavo igadzirisike. Haisiri kuda kuti uwire pasi sezvauri kuita. There is something chiri pavari. Pana Akani mwanakomana waKami, ane chinhu chakatukwa chaatora chaaisa pakati pevanhu. Saka chaunza chituko pakati penyika yese zvokuti kukundikana kwenyu kwaakubva pachituko chiri pamuri. Saka dzimweni dzenguva chituko, kana ndichitaura nechinhu chinonzi case, a case has to be dealt with as a case, kuti vanhu vazotange kufambira mberi. MaIsraelites anototaura kuti imi mubudirire mundokunde Ai. This case must be broken first, mofambira mberi muchienda. Saka for Zimbabwean problems, kuti tisvike patinotaura kuti these problems have come to an end, tinoda kutanga tashanda nezvituko zvakarembera pamusoro penyika yedu sezvituko zvopera, totanga kuona kubudirira kutsva. Anditi prophet ngatite so you are a man of God. Inini handisi, handiti zvamunoona nezvandinoona mumweya zvakasiyana nekuti ini handioni mumweya. Asi pane zvinhu zvandinoona panyama, pane zvinhu zvandinoverenga ndikonzwisisa. Handiti mienzaniso yamuri kundipa senge mubhaibheri inini ndinogona kuti iverengawo hazvisi zvepamweya. Matambudziko ari kusangana neZimbabwe ndinotaona nekuti ndiri chizvarwa cheZimbabwe. Kana zvichinzi simba harina mari, dhora reZimbabwe harina simba, ndinotozviziva nekuti ndinonochinjawo mari kungave kubhengi kana pachi
pamusika mutema zvinhu zvine experience nematambudziko atiri kusangana nayo. Ndoda kuti tipinde mumweya musingapinde vanhu vakawanda mamunopinda imimi. Handiti message yaminayo kune mutungamiri wenyika, musandipindure muchiti ma-problems nema-solutions. Tozviziva zvose, every problem has to have a solution. Ndoda kuti tipinde mumweya muti President Emmerson Mnangagwa, Mwari vari kutaura neni vachiti ABC, so that inini nevamwe vari kuona kuti no, this is a true man of God. Munotaurai chokwadi vanhu vagokuignorai. Mwari vagoita sei vakuti no, asi munhu wangu ndakaita sei ndakamutuma mukaita sei mukamuignora. Handi ipapo. Amen. Zvakanaka. Nyaya yamataura inyaya yakanaka chose. Kana ndanzwisisa uyu mubvunzo zvakanaka uyu. Pandichaenda ndepekuti nyaya yandinganongedzera ndava kudzokera panyaya yandataura kuti hatichati ma-problems chete. Ndakuti nyaya yevashumiri vanoita impostoring vachishandisa zita raIshe Jesu rine zvituko zvarakaunza, zvayakaunza uye zvairi kuunza pamusoro penyika yedu. Saka ndiyo imwe nyaya yakakoshesesa yandinoda kuti iyoyo nyaya igadzirisike. Saka chikumbiro changu chandakakumbira, ndiruda kukumbira kuna president kuti vatipe mukana. Ndakakumbira, handina kuisa chikumbiro kuna president chete, ndakaisa futi nekuZimbabwe Council of Churches. Kana zvakakodzera taida kuti tipiwe mukana wekuti timbopinzewo vashumiri ivava, kana kuti tose pamwe chete timbopinde pachiyero chomweya zvichibuda pachena kuti mushumiri waMwari ndoupi. Sezvakaita kuna Prophet Elijah paMount Carmel, zvakabuda pachena kuti avo vashumiri waMwari, avo vashumiri waBhaal. Saka izvozvo ndicho chikumbiri chandinacho, nekuti mandiri ndine zvandiri kuratidzwa tumwa zvandiri kunzi ndigoita kana tichinge tatenderwa kuti vanhu vanopiwa mukana wakaita sewe kuti all the clergymen, the known and the unknown clergymen, vanzi ngavaungane zviitwe seizvozvo. Ndine a spiritual test yandinoda kuti mumwe nemumwe awane mukana wekupinda patest iyoyo. Anenge apasta test iyoyo, that person is going to be recognized as a true prophet of God. Anenge afoira test iyoyo, zvobva zvabuda pachena kuti ushumiri waSatani, nyika yosunungura. Imimi munoiswa patest nani kuti tizive kuti munhu ari kukutumai ndiye Mwari chaiye, hamusi kutumwa naSatani. Nekuti ndikudaro izvozvo, Satani ane simba, Satani anoita minana, Satani anoita mashura ekuti vanhu, Satani anoprofita. Nokuti vanhu vanogona kuona kuti no, uyu ndiyechi. Imimi munoiswa patest nani, musati maiswa patest nevanhu ava. Saka test iyoyo ndiyo ndakakuisa pazuva ranhasi, kuti ndoda kuti mashoko enyuka aratidze vanhu zvechokwadi kuti no, uyu munhu munhu waMwari. Uyewo zvakare nevanhu vekuZimbabwe Council of Churches vataura kuti asi zvotaura nemurume wega, ngatiunganidze vanhu tite test. Zvakanaka. Inini ndinogamuchira test inobva kune ani nani anonzwisisa kunzvera mweya kana kuti kuyera mweya. Bhaibheri rinobvumidza kuti yedzai mweya. Tinoona kuna 1 John chapter 4 from verse 1 inototaura kuti musagamuchire mweya yose yose, yedzai mweya. Tinotaurirwa shoko iroro. Jesu our master vanotaura zvakare shoko iroro rekuti wane test yavanotipa inonzi orchard test. Kana tava kutaura orchard test, ndo patinopiwa test yekuongorora vashumiri nezvibereko zvavo. Hanzi muchavaziva nezvibereko zvavo. Saka inini ndakasununguka uye ndiri kuzviita present to the nation as a prophet, ndichiti ndakasununguka kupinda pachiyero chemweya chipi zvacho chinobva kune vanoyera mweya. Asi pane iyi yatiri kutaura nezvayo yatinoda kupinda, hazvirevo kuti inini ndini muongorori wevaprofita ava, wevashumiri, maapostles, maprofetes, says
tose tichaungana ipapo tichange tichipinda patesti nokuti achatitesta ndiMwari. Sezvakafanana nezvakaitwa naprofeti Elijah. Vaprofita vose vakaunganidzwa. Iwo naiwo profeti Elijah vakatopindawo patesti nekuti pavakati danai kuna Mwari wenyu apindure nemoto, ini ndichadana kuna Mwari wangu. Ava vakadana kwavari zvikasawasa izvozvo, hakuna Mwari akavapindura nemoto. Profeti Elijah pavakadana yanga itori testi kudivi kwavo nekuti vakabva vadana bva vapindurwa nemoto bva zvabuda pachena kuti uyu muprofita wezvokwadi. Saka zvakafanana nepatichaungana kana tapiwa zuva rakadaro, ini ndichange ndichipindawo patesti kunyangwe ndirini ndagamuchira izwi kana kuti shoko iroro rekuuya nechiyero ichocho pamberi pevanhu, ndichange ndichitopindawo patesti iyo. Chikonzero chiri kuita kuti vanhu ava vawande chii, vasiri vatumwa vaMwari asi vachimira pamberi pevanhu vachiti tiri vatumwa vaMwari? Zvii zvikonzero zviri kuita kuti vanhu vakawanda vanhu ivavo vawande uyewo zvakare vateverwe nevanhu vakawanda? Zvakanaka. Pane zvikonzero zvizhinji. Chekutanga chandinoisa pamusoro pezvose ndechekuti Satani anoziva kuti nguva yake ipfupi. Saka nokudaro anoshandisa vashumiri vazhinji kuti azviwanire vanhu kwaari munguva pfupi iyoyo, abvise vanhu kuna Mwari. Saka kuwanda kwevashumiri venhema hachisi chinhu chingatishamisa zvakanyanya nekuti zvakataurwa kunyangwe mushoko raMwari kuti vachawanda vachavako. Saka vari kuwanda nokuda kwekuti Satani ari kuintensify maefforts ake ekurwisa umambo hwaMwari. Chechipiri, kune zvinoitika zvizhinji muvanhu kuti vanhu vanofamba neshoko raMwari, mukatarisa pandataura ndikati imposters. Shoko rekuti imposter ndanyanya kurifarira uye ndanyanya kurida nekuti zvakafanana nemunhu anokwanisa kushandisa zita rekambani achienda kundobira vanhu nezita rekambani, kana kuti anotora uniform, opfeka uniform yechipurisa ofamba semupurisa asi achida kutora nzira yekubira vanhu. So I'm also speaking of conscienceless wealth. Kana ndava kutaura izvo, there are some people who are standing as ministers of God asiwo vaine ma-selfish ambitions, vanoda ma-benefits avo. So the imposter vachishandisa zita raIshe Jesu vachiwana upfumi hwavanowana kubva kuvanhu. Right. Iyo tataura nezvayo problem iripo yokuti vanhu vawanda vari kushumira vachizviti vatumwa vaMwari. Solution iripo yokuti vada kuzopinzwa patest kuti nyika izvionere kuti muri kurasiswa nevanhu. Mwari vane urongwa hupi pamusoro penyika ine Zimbabwe? Mwari vane urongwa hwekudzoreredza Zimbabwe. Kana ndichitaura kudzoreredza Zimbabwe ndiri kutaura chinhu chinonzi restoration. God is ready to fulfill his agenda upon this nation. He is ready to restore Zimbabwe. Mukatarisa Zimbabwe inyika yakabudirira zvakanyanyisa. Chinzwa imataura ndaita ndati mukatarisa Zimbabwe inyika yakabudirira zvakanyanyisa. Ndiri kutaura ndakatarisa neziso remweya. Zimbabwe inyika yakaropafadzwa, ine upfumi hwakawandisa. Tikatarisa kuma minerals, tikatarisa ku wildlife, tikatarisa kunesu isusu vanhu, manpower, totarisa zvakawandisa zviri munyika. Zviri munyika yeZimbabwe zvakakwana kuti munhu mumwe nemumwe, every citizen, azviraramire upenyu husina nhamo. Poverty can be eradicated, inokwanisa kupedzwa yose. Asi pari zvino tine vanhu vari kurarama vachitambura zvakanyanyisa, toita vamwe vari kurarama vachigutiswa zvakanyanyisa kana kuti vachipfumiswa zvakanyanyisa. Pane musiyano, unfairness in the society. Saka neimweni nzira, kana kuti ndinoti zvinhu zvose izvozvo zvandiri kutaura nezvazvo, zvekusaenzerana kana kuti an equal sharing of resources, Mwari ndiwo umwe urongwa hwawainawo wekudzorera zvinhu zvose kuti
every citizen akwanise kurarama upenyu hwakanaka, upenyu hunogutsa iwo Mwari vachitarisa kuti vanhu vangu vari kurarama zvakanaka. Saka ndiwo umwe urongwa hwaMwari hwainawo pamusoro penyika yeZimbabwe. Ivo vatungamiriri pachavo chavari kutadzira vanhu vemuno muchii muchitarisa imimi maitiro avanoita mabasa avo. Hatisi kungoti chete izvi zvakanangana nemutungamiri wenyika, nekuti mutungamiri wenyika ane vanhu vaanoita nemapoliticians, ane vamwe vari kuparliament, vamwe vozoitawo maministers. Ivo vatungamiri venyika ava chavari kutadzira Zimbabwe chii zvokuti Mwari vanogona kutoti muri kutadzira vanhu vangu kuti vasaite upenyu hwakarurama munyika umu? Zvakanaka. Mubvunzo wenyu wakasimba uye mubvunzo iwo wakakura. Ndine zvizhinji zvakare zvandinoda kuti nditaure, nekuti havagone pese. Paripo pavanotadza, paripo pavanogona. Nditori nezvandakabata zvandinoda kusvika ndichitaura as points of correction kwavari. Ndine shoko rinoda kutoenda to the leaders specifically rakanangana navo richivakorekta nekuvadzoreredza. Ndisati ndataura zvinhu izvo nenzira yekuzvishambadza kuruzhinji, nokuda kwekuti zvinhu zvatiri kutaura nezvazvo, shoko kana richienda kwariri kuenda rikasabatwa nenzira yakafanira, rikasasvitswa nenzira yakanaka, shoko rakadaro rinogona kukonzera yatinoti civil unrest. Kana kuti rinogona kukonzera seyatingati public uproar. Saka zvakanakira kuti rikasvikira kumutungamiriri akanzi gadzirisai apo, zvakakodzera kwavari kuti rizobve nekwavari richidzika kuvanhu pane kuti ribve kuvanhu richienda kumutungamiriri. Ndo chikonzero chamunoona Mwari wava kukorekta Ahabhu. Pane imwe nguva vanotuma muprofita Isaiah vanoti, iwe nemwanakomana wako Shehe-Jashabu endai mundosangane naAhabhu. Anenge aine shoko raari kutumwa kuti andotaura, risingaite kuti ritange rapinda kuvanhu risati rasvika kuvaridzi vavo. Saka zviriko zvizhinji zvekuti nditori nemutarisiro wekuti kana ndasvika kwavari mutungamiri, ndaida kutovakumbira zvakare kuti vagondisanganisawo nemaministers avo, vashumiri vehurumende kana kuti vashandi vehurumende, tichivakorekta mavari kufamba nenzira dzinoita kuti dziri counterproductive, kana kuti dziri kuita derail our national development to an extent yekuti ndainzwa mandiri ndichishuvira zvakanyanyisa kuti inini kana ndichinge ndawanisawo mukana, kune zvimwe zvinhu zvakafanana nechinhu chinonzi corruption chatinogona kutopedza kuburikidza nenzira yekutaura takagara sekugara kwatakaita kudai. Ndotaura nemi kuti minister, apa pamuri kuita chinoti nechinoti icorruption, regedzai kuita chinhu icho kana zvifambisei nenzira yakati. Kana zvichinge zvarambwa, anenge aramba, isusu tiri munguva yenyasha dzaMwari, yekuti nyasha dzatiri kuwaniswa naMwari dzakatiringana kusvika pakuti tinokwanisa kutobudisa pachena kunyange zvakawanzika zvavanoita muchiwande, even as leaders, zvinoita kuti nyika idzokere kumashure. Tinokwanisa kuzvibudisa pachena kuti apa kana kunongedzera mune zvakawanzika zvavanoita zvakafanana necorruption, maladministration, criminal abuse of office, zvimwe zvinhu zvose izvozvo zvatinokwanisa kutaura nezvazvo. Ngatiti tsamba haina kusvika kuna President Emmerson Mnangagwa. Imimi zvakare maramba kunditaurira mukati message yazvindi kutaura because inogona kukonzera civil unrest. Saka message toti haina kusvika kwavari kuti imimi muda kuti muite musangane navo muvape message iyoyo. Panoitwa sei? Tofa tichitambura message munayo haina kusvika, vanhu vanofanira kuzvigadzirisa, havasi kusangana nemi kuti mutaure navo. Saka tofa tichitambura here? Kwete, hatife tichitambura. Chatinochengetedza, tinochengetedza the peace of our nation. Zvandataura ndikati semuprofita, basa remuprofita, ndambotsanangura mabasa emuprofita. Ndiri munhu anonzwisa kuti shoko kana richiuya, if I am supposed to advise a national leader, ndinofanirwa kuribata sei. Kana ivo rikasvika kwavari vakariramba,
shoko kana kuti rikaita vanorimirira pakati woridzivisa kuti shoko riregedze kusvika kwavari. Tine nzira zvakare dzatinoshandisa zvakafanana nepari zvino I'm intensifying my efforts ekuti message yangu ndione kuti yasvika here kumutungamiri iyo vandipindura. Saka kana zvichinge zvasvika panguva yekuti yasvika ikawana an unfavorable response, hakusiriwa kuti we are going to fold our hands and watch things go the way they are going. Tinotoshandisa zvakare imwe nzira yekuti chokwadi chaMwari chigadziriswe. Uye kana kuri kuti pane vadzivisa kuti shoko riregedze kusvika, tine nzira dzatinoshandisa zvakare kuti timake sure kuti shoko iroro rasvika kwavari. Saka hatisiri kuzopeta maoko tichisiya nyika ichitambudzika. Vamwe vanogona kuti prophet okay, uyo murume ari kuzviti prophet David Karudzwe ana kusvika padhuze nemutungamiri wenyika kuti awane kudya. Andimoza street link kudya kureva kuti munogona kunge mukasvika ipapo kana makuzoenda kumberi uko handiti kuti makandona ndina president here tofanira kunge tichida iso panapa mukakala kuti mukasandidaro ndotase ndoudza president handiti chingakonvinze vanhu zvechokwadi kuti ano zviri kudiwa nemurume uyoyo mutumwa tada kunovhara programu iyi ndezvekuti chiro totoona zviri kwadi murume uyu ngaapiwe chance ataure nemutungamiri wenyika nekuti ane masolutions enyika yeZimbabwe. Chinoconvinza vanhu. Yes. Zvakanaka. Ndinofarira kuti inene I'm in a business. All right. Of restoring the true worship of God. And the sure instrument that I'm using and that I will keep on using is the word of God. Okay. So the word of God is received by faith. Kutenda ndicho chinhu chakakosha chatinotungamidza pamberi kuti kana shoko richinge rataurwa ngarigamuchirwe nekutenda. Saka munhu anogamuchira pokutanga anogamuchira nokutenda. Ndosaka tichiona even pana Moses achienda kundotaura naFaro achiti let my people go. Chaanotungamidza anotungamidza shoko kuti rigamuchirwe nekutenda asati amboita even all those signs dzaakazoisa panzvimbo kuti iye Faro aone kuti uyu atumwa naMwari. Saka tichifamba neshoko raMwari, shoko raMwari tinotungamidza shoko richigamuchirwa nechinhu chinonzi kutenda. Saka ndinotarisira kuti vanhu ngavagamuchire shoko nekutenda. Ngavarigamuchire. Handiti kutenda kwemunhu kazhinji kunoda kubata chinhu. Ndokuzvichira kazhinji kuti azoti ayo apa kana kuti ndopora. Ukatarisa kana kuti kumapostori, ukatarisa nhoroondo yavo vachitanga kunamatira vanhu matombo emuteuro nemvura, ndezvimwe zvinhu zvakakumbirirwa kuti munhu agotenda kuti zvechokwadi ndinopora, kuti mupe mvura ine matombo. Hazviiteri, handidi kuedza Mwari, handidi kuedza imimi semuprofita waMwari nekuda kwebasa rangu, asi ndoda kutaura nepfungwa dzeveruzhinji veZimbabwe kuti imimi profeti hazviiteri kuti mupe muenzaniso wekuti chechi inotungamirirwa nemunhu anozviti Prophet Robert ari kutungamirira asiri munhu waMwari. Regai tikuratidzei zviito pachechi pake nezvichaitika kwaari kuti zvokuchokwadi muone kuti munhu uyu musatanist. Vanhu tigoti ndo zvaitaurwa naProfeti David musuuye. Ngativapei mukana wekuti maprofita ese auye, vese vari kutungamirira makereke vauye vapinzwe patesti iyi. Zvakanaka. Zvakanaka. Ubvunzo unofadza uye unonakidza. Izvozvo zvakanaka, ndinozvifarira. Ndiri pandiri panapa ndine vaprofita vaMwari nemaapostles vandiri kunzwisisa vane machurches avanopinda, asi ivo vamwe vacho vatori nenyoka mudzimba. Yes. Ndakasvika panguva yandaishuvira nekukumbira kuna Mwari mumunamato. Ndine chishwiro chekuti ndine mumwe chete wandaida kuti achipinda muchechi service semazuva ese sezvaajaira, nenyoka yake yasara kumba yobva yapindawo muchechi service ipapo. Ndine nguva imwe yapfuura, mazita anonakidza kutaura, akanaka kutaura, asi pane dzimwe nguva dzatinoremekedza mhuri idzi, dzatinoremekedza vanhu
kuti tisakurumidze kuita inonzi blame game kana kunongedzera. Regai ndikupei muenzaniso. Munorangarira zvakaitika munoziva vanonzi Bishop Mukanana. Mucharangarira Bishop wakakomita suicide muloji. Okay. Paine zvaitika message yaenda kuWhatsApp group nenzira yemistake. Ndingakupai ndichiti ndicho chimwe chiratidzo chezvandakafumura pachena. Nekuti kuti zviya zvizoitike kune vanga vauya vachinditi prophet pane zviri kuitika nekuda kwaBishop zvatisiri kunzwisisa. Okay. Ndikati kana zvakadaro isusu tinoda kuti chokwadi chibude pachena nekuti tiri panguva yeTrue Worship Restoration Movement. Tikanamata kuna Mwari wedu nguva diki takanzwa kuti pazoita message saka chokwadi chinobuda pachena. Saka izvezvi pari zvino ndine vanhu vandiri kushuvira kuti washandiswe naMwari. Hakusiri wandini ndega ndichashandiswa, ndiri kushuvira kuti kunyangwe nemi kunyangwe nani ari paari ngaashandiswe naMwari semudziyo wekubudisa chokwadi pachena. Saka ndinoda kunyangwe nevanhu akafanana nemi mobva mati isusu kwedu kuchechi tinogona kunge tine zvatisiri kunzwisisa. Mushumiri wedu tinoda kuti zvibude pachena, tine zvatisiri kunzwisisa zviri kuitika paari. Tobva takuzodzaika tokunyengetererai kana kuti totaura tongotaura shoko zvakafanana neiro shoko randiri kutaura rekuti restore. Imi mukapinda masvika muri muservice imomo muchaona kuti imimi muchatanga kuva pane inonzi extrasensory perception or your sixth sense yekuti imimi paruzhinji rwese rwavanhu vari kubatwa kumeso, mwakabirwa meso haachatooni kuti ushumiri hwenhema, muchatanga kuona moga kuti ushumiri hwenhema. Pamusoro pazvo ndo pamuchaona papa dzimweni dzenguva mufundisi achida kuita basa rake akutongowira pasi, zvimwe zvinhu zvaakutanga kubuda zvamusinganzwisisi. Saka tinotoda vanhu vachashandiswa nenzira iyoyo, vachashandiswa semadetectors ekuti zvakawanzika zvibude pachena. Ndichidzoka zvakare kune mubvunzo wemuri kubvunza iwo kuti chiratidzo chingaita kuti nyika izive, vanhu vazive. Mungada chiratidzo chakafanana nechi? Handichadi hatingataure chiratidzo nekuti isa hatione zvimwe, asi tiri kuti kutenda kwedu kushoma. Handiti kuti zvechokwadi profeti vane shoko rakati. Hongu zvamataura sezvandataura kuti dzimwe zvenyaya zvatiri kuratinai panapa ini ndinogona kuzviziva neexperience, ini ndinogona kuzviziva nebasa rangu, uye zvakati ndinotozviziva nekuti pane vakauya kwandiri vachitaura kuti inini ndiri musatanist asi handichada nekuti ndaona kuti hapana kwazvinondisvitsa, ndauda rubatsiro. Saka ndozvandikuti handidi kuti nditaure ndikupindurei neexperience yandinoziva yebasa. Tiri kuda kutenda kwatinoona nemabasa kubudikidza nemweya, kuti uzotaura kuti ndakambokutaura izvi ndiri paTV kuti ticharatidza mumwe munhu ari kuti ndiri kushumira vanhu nezita raMwari iye asiri, honai zvazoitika izvi. Asi hatingati muratidzei kana kuti nyoka dzake dzimutevere kana kuti zvinhu zvake zviri kumba. Imimi mweya ndiwo ungatotudza kuti zvatichakuratidzai ndezvakati, kuti zvatinoda isusu panyama. Zvakanaka. Ndinofara nekutaura kwenyu kwamuri kuita. Zvakanaka. Rambai makatarisa. Ndingati ndikaramba ndichiti maprofita ini mweya wangu haundifadzi. Rega nditi maporong'anga. Rega nditi maporong'anga. Rambai makavatarisa nezvavanodada nazvo, zvavanoratidza pamberi pevanhu, vachiratidza kuvanhu zvavainazvo. Zvimwe zvacho zvavanodada nazvo muchazviziva zvichierwa nemoto, muchazviziva nekutsva. Nekuti inini ndataura ndikati ndiri kuuya neapproach yakafanana neapproach yaProfeti Elijah. yaMwari anopindura nemoto. Okay. Pano mune nzvimbo diki yandiri kutarisa pamama muchitaura nyaya dzezviratidzo. Ndine shungu yekudana kuna Mwari anopindura nemoto, adzikise moto wekudenga. Panapa hazvitsvere zvinhu zveti zvinotsva kana uri moto chaiwo unotsva. Dai manitaura kuti muchadzikisa moto taenda kana muNational Sports Stadium kana paFreedom Square apo. Ndinodana kuna Mwari anopindura nemoto. Saka ndiri kuti vatarisei
muchazviona zviratidzo mavari asi handisiri kuti I'm bragging about this prophetic gift hakusiri kuratidzira asi ndiri kutaura mamirire ezvakaita ndine shungu yekuti dai tapiwa mukana tiite national spiritual cleansing nyika itifambire zvakanaka zvinhu zvifambe zvakanaka chatinoda haisi nyaya yekurwisana kutukana kupomedzerana kunamata Mwari kwakanaka hatidi kuramba vamwe vanopedzisira kufunga kuti dzimweni dzenguva kuchinja mutungamiriri wepakati ndokuti nyika ifambe zvakanaka kudai asi nyangwe mukandotora rocket scientist moya momupa kuti atsvaye kuita kudzosa ikonomi yeZimbabwe panzvimbo hazvisiri izvo zviri kudiwa chiri kudiwa kungonamata Mwari wezvokwadi the true worship of God zvinhu zvose zvotifambira zvakanaka ndiro shoko randina handiti tichitarisa muno Sadak munombofamba here muchinoparidzawo shoko raMwari kuti nzvimbo ino izive Mwari uye nekusumukira zvakanaka mabvunzo wakanaka iti ndabva ndanakiswa nazvo nhasi ndi 21 mwedzi unouya August musi wa21 ndichange ndichisimuka muno ndichienda kuNamibia kwandiri kufanira kunge ndichiti musi wa22 ndiri kuatenda Pastors and Partners Conference kwandakashevedzwa nehama yangu Munasha Apostle out there saka ndinofamba nguva yapfuura ndine nguva yandakanga ndiri kuDurban ndichifamba nebasa rimwe chete iroro saka ndinofamba mwedzi unotevera nezuva rino iri ndiri kusimuka ndichienda kuNamibia uye chinondifadza ndechekuti kana tichinge tasvikako vakatikokawa vanotodawo zvakare kuti muministry yavo vashumiri varimo vaende pachiyero chemweya sezvachikutaura saka tichangeita pamusi wa22 kusvika musi wa28 saka asingauye kuconference yedu ubva atatoziva kuti haana kumira pachokwadi kune vanotiza zvakafanana neipapo tati tichitaura apa tonzi tapiwa zuva iri zvanzi ngavaungane kune vanoramba kune vanotiza asi vanotiza sezvatataura kuti tina Mwari vanopindura nemoto munomuziva ari kwaari ikoko nekuti we will summon the fire from heavenly places ichisangana navo munzvimbo dzavari idzodzo saka hakuna anotiza Mwari hatizwi ari pose. Alright. Andika, your last message, a prophet, to the people that are watching right now. Message yangu yekupedzisira kuvanhu ndeyekuti ndinoda kuti tigamuchire true worship restoration movement ngatigamuchire kudzoreredzwa kwekunamata Mwari kwezvokwadi as a nation. Kana tichinge takwanisa kuzvigamuchira Mwari vanotiitira zvakanaka Mwari vanotitungamirira uye zvakare ndinoda kukumbira kune ruzhinji rwevanhu vari kunzwa message yatinayo nhasi pano kuti let us team up tibatane senyika tizame nepatinogona napo kuti ichochi chinhu chatiri kukumbira kumutungamiriri wenyika ngatitsvage nezvapatinokwanisa pose kuti tipiwe mukana wakadai tiite national spiritual cleansing zvinhu zvitifambire zvakanaka. Ndiri kuziva kuti zuva ramangwana kune vanhu vachange vari national shrine kune burial yeGamba ipapo saka ndiri kuti tichange tiri tose napresident tichange tiinavo saka ngati vanonge vari pavari ngati vaite kuti vaiso attention yavo kunyaya yatiinayo chikumbiro chedu ichochi chigamuchirwe nyika ifambe zvakanaka zvinhu zvitifambire zvakanaka ndiyo message yandinayo kuruzhinji. And to the president of Zimbabwe. To the president of Zimbabwe maita zvakanaka ndochitanga nekuvakorokotedza. I congratulate you His Excellency for yet another term of effective service delivery to this nation Zimbabwe. Makorokoto nekuwana zvakare mukana wakadai wekushandira nyika yeZimbabwe. Ndinoti
Mwari ngawarambe wachikuitirai zvakanaka, Mwari varambe vachikutungamirirai, uye tinokumbira kuti mutigamuchirewo uye mucheukire kuchikumbiro chatinacho in this Christian fraternity kuti nyika yedu ifambire mberi zvakanaka. Thank you, sir. Andrea, there you heard it. I will not add or subtract anything, for these are some of the spiritual things that may take time and faith to understand and accept it as well. But the message is bold and clear. Prophet David Karuto wants to meet the President of the Republic of Zimbabwe and deliver his prophetic message. Who am I to say no? I'm just a journalist, the son of peasant farmers from Wedza. For now, I sign off. My name is Robert Tafumane.